Saka inini ndasina zvokuzoti ndaramba chikoro. Ndaramba chikoro because of three reasons. Ndakambira chikoro. But kuti mumbonzwa watangira nyaya, mutenge mamboteerera uyu. Ndaiwo nenyaya yangu pano. Iwo mupano iyo ndiyo kuita basa rekuona usingasubscribe. Vatovhara isusu totovhura usingasubscribe. Ona kana uchida kuona anonakidza. Subscribe! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit!